Mangwanani akanaka uri musi wesvondo kudai tinokugamuchirai pano paZim Facebook Secrets and Confessions apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. The following confession was received as a WhatsApp voice note. Hanzi, I brother Nashi, inini ndinoda kureurura kuti I have been lying to my parents kuti I am still attending varsity. But ndatova munhu ava kuita zveuslay queen. Both my parents are permanently residing in South Africa. Inini I am in university, but I only attend here and there. And most of the times I'll be at VIPP clubs. So far ndakabvisa numbu twice, but the second pregnancy handingati ndini ndakabvisa, I had a miscarriage because I didn't realize kuti I was pregnant. Saka with all the parties and some parties that I attend, sometimes you can eat raw meat as part of the cuisine. Saka all of that zvakazokonzeresa kuti ndiite miscarriage. Afterwards my friend said ndinofanira kuita inonzi tubal ligation, but kubva ipapo I haven't seen my periods and I am scared kuti will I ever fall pregnant again, because it's now 2 years I haven't seen my periods and I am having kadumbu like someone anoshandisa depo. Tete vangu vakambonditi une tsvina mudumbu unofanira kunwa joko during your periods, but I was scared to tell her kuti ndakasungwa matubes angu because zvainzi procedure yandakaita can be a permanent one. But at that time I was dating a wealthy man. He did not want someone anozoita a bastard child and later claim for maintenance. Saka I had to show him kuti I'll never fall pregnant for him no matter what, even though I am still dating him angu, but I am more like an escort yake. If he is on a business trip I go with him, and basa rangu ndere kumvisa stress. The life that I am living is like an empty shell, because kunyangwe sex yacho you know kuti munhu uyu is there kungozvifadza, haanei nekuti iwewe wafara here. And most of these rich guys that I have been with vanongoda bonde rinonzi anal penetration, but still anenge achida kuzopedzisira mumuromo mako. It is really degrading to one's self-esteem. But when I began zvinhu izvi zveuslay queen and dating wealthy dudes, it was just teenage innocence. Ndaisaziva kuti ndiko kwazvichazosvika. And also from day one at varsity ndakaita munyama wekuva surrounded by spoiled kids from well up families, and also because even our residency is in an area yekuma townhouses, saka most of the guys vaindinyenga were sugar daddies. And ndakabva ndatopanduka. I can go for a long time without stepping my feet mu university premises nekuti I have a lecture wandinodanana naye and he does my essays, so I never fail my modules. But mukoma Nashi, inini I have reached a breaking point. There was this one time a white guy picked me up, but ndakazoti ndava kumba kwake iye akabva ati anoda threesome neshamwari dzake. I did it, but zvairwadza kuziva kuti vanhu ava vainge vatonwa mapiritsi kuti vakwanise kukuchinjanisa pau3 hwavo. Why I am doing this I don't have any reason, because my parents are doing well muno South Africa, but ndiri munhu wekuti I just want the best things in life. Hapana upper class hotel yandisati ndambogara mu South Africa. And my problem is very soon I must go on my attachments, but I have 0% ideas on what is it that I am studying. And all of the guys that I am with, hapana kana anoda kundiita his future wife, and I can't just be a wife to a Tom, Dick and Harry, because already I am someone who knows how it is to be around rich people. Saka when I look even at my dad, even though he is doing okay muno South Africa in life, but to me ndinotoona kuti munhu murombo zvisingaite. Saka kuzoti ndiroorwe nemunhu anoshanda nebudget sezvinoita dedi vangu, I can't, because I have stayed with men who don't have a budget, zvekuti even their groceries vanotoitirwa nemabutlers avo, and that's the life that I want. But my prayers are being unanswered. Ndanga ndichiti hazvo, if my parents find out kuti handisi kuenda kuchikoro, but at least ndosvikawo pamba nemunhu anenge ane mari dzake at least. But no matter what I do, none of the guys that I am with want to marry me. Ndoitawo sei, handidi kuti all my life ndizoitawo chisevo che rich guys. I want my dignity as a woman.
please notify me when you have posted. Ndiyo yanga iri confession yabva kune mwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi admin, please ask for me from the group kuti is this fair? Inini I am 29, ndine 2 kids with my husband. My husband was previously married and na ex wake ane mwana 1, but ex wife wake uyu anotouya kumba kwa vamwene vangu. Sometimes anokwanisa kutogara kwe 1 week chaiyo ari ikoko, but mukadzi uyu munhu akatororwa, but yet atori neroom yake pamba ipapo. And what hurts me is my husband can go there kumba kwavo apa ex-wife wake anenge atoriko. I used to go naye, but after I saw kuti this is not good for my health, because ex-wife iya inokwanisa kutotanga kutamba chikudo nemurume wangu, but apana kana anombovatsiura. Pandakabvunza murume wangu, he was so angry zvekuti akabva ataura zvekuti ndakakuwana iwewe usina vana but wainge usiri mhandara, chii chakaitika? But yet I was open to him kuti before you were there was someone whom I thought kuti he was going to marry me, but he just used me and dumped me. But kumuudza kwandakaita was a big mistake, because now chatova chituko. Anokwanisa kuti kana paya muchiita bonde, kana ukaita sekunge usisiri kunakidzwa nebonde, anobva aburuka obva ati kana wava kusafunga munhu akakubvisa umandara then tichazopedzisa. But to me bonde racho has become so toxic zvekuti ndava kungoitirawo zvechirango kuti it's my duty as his wife kumupa bonde. Then muna November ndaiva ndiri kumba kwavo, but out of nowhere pakabva patanga kutaurwa imwe topic nana tete vaiti ko munhu asina mwana angapinda mu marriage sei iye asisiri mhandara. Ex-wife iya ikabva yati munhu wacho anenge akatomboita zijoki remakoko rekuti rinobviswa umhandara, robva rameka sure kuti haribatiri pamuviri. Mashoko awa akati achitaurwa ndakanzwa kuzara misodzi mumaziso angu, asi ndakangozvidzora ndikabva ndasimuka hangu. But pandaifamba ndakangonzwa ex-wife uya achiti isu vamwe takawanikwa tichiri ruware chairwo, zvekuti save vakaita mazuva vachitadza kupinda. Vamwene vangu vakabva vatanga kuseka, even though murume wangu akazondikumbira ruregerero zvaisashanda, because already I knew kuti ndiye ainge audza hama dzake kuti ainge akandiwana ndisisiri mhandara. But pa Christmas yadarika iyi I told my husband kuti Christmas ndichadyira hangu pamba pangu nevana vangu. Pandakamuudza izvozvo he went berserk, akapopota akatopwanya TV ndokubva abuda akaenda kumba kwavo. Then musi wa 26 December kahanzvadzi kake kadiki kakabva kandiremova kubva mufamily group ravo. Holiday yese murume wangu did not even come back home, aingoposta mafamily pictures, but ex-wife yake yainge iripo pamafamily pictures iwavo. Then nezuro ndakazoona ndadzoserwa mufamily group yavo. My question to you guys ndeyekuti ndo exita here kana kuti ndongoramba ndirimo mugroup? Amwene vakangonditi muroora usarwa shanje kana amai guru vako vakauya kuzoshanya, nekuti tinoda kuti vana vakure vachiziva baba vavo. Please help me guys, nekuti kana iri se stress inoita sekunge stress yatova second name yangu chaiyo. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mkomanashi, please ndivigeiwo, ndinokumbirawo rubatsiro kubva kugroup. Ndasvikawo pastage yekuti ndava kuda kupindawo mumarriage, asi dambudziko riripo nderekuti inini ndakabatwa ndiine chirwere. Then pane murume akazondinyenga paWhatsApp tikadanana, but iye ari kuti tigare tose tinofanira kutanga tanotestwa, but inini nekuda kwecondition yangu ndiri kungomupa ma-excuses. But bonde takatosangana kudhara, asi ndakameka sure kuti pataiita bonde taiita takadzivirira. But iye ari kuti kana akaita bonde akadzivirira anoita reaction obva abuda mapundu kunengo yake nekuda kwemafuta epakondom. Saka akabva ati anoda kuti tiende tinotestwa before month end, nekuti imba yekuti tizogara tose akatobhadhara. Please my cousins help me, ndoita sei? Ndakura ndava kudawo kuva nemusha wangu, ndafiniwa nema sleep over. I will be following my comments evamwe mu comment section. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
Anzi makadii mukomanashi, inini ndafunga kuti pandinodzokera kumusha kuZimbabwe ndinoda kusvika ndichitema amai vangu nedemo zvobva zvangovharana hazvo ka1 because amai vangu vanoshereketa zvisingaiti ende havana kana mwoyo wekubereka. Mukoma, inini nevanin'ina vangu kana ndikakuudzai kuti tatova ne6 years tingori muno mujoni, asi kuti ukwanise kureiza mari yekuti udzokere kumusha zvinoramba. Kutoenda kwako kuZimbabwe kana ukabata 2500 rands unenge watokwanisa kuseva. Hapana kana chatinobata chinoendeka. Ndakambowana basa ndikaita 3 months ndichiseva mari yacho ikabva yaita 11,000 rands, but ndakashamisika kuti pandakaudza muchembere kuti ndiri kuya kuZimbabwe vakandisendera audio paWhatsApp vachiti ko uri kumhanyireiko kudzoka kuZimbabwe ivo vamwe vana vachishanda ikoko kujoni, shandai mutenge dzimotikari dzenyu muzouyawo nemotikari kwete zvekungoya nemabhazi evamwe vana. Zvinhu izvi zvakandishamisa, but ndakazongoronga ndikati regai ndingoendawo kumusha nekuti ndaida kuenda kunogadzirisa passport yangu. But musi wandaida kusimuka ndakati ndisati ndabuda ndikati regai ndingonotenga airtime paspaza nekuti pane umwe munhu aingoramba achindibhipa non-stop. Saka ndakafunga kuti zvimwe kuda ari paemergency ende anoda rubatsiro rwangu. Saka mukubuda kwandakaita mumukuku mandinogara ndakabva ndataudzwa nevamwe amai vaitodarikawo kuroad ndokubva ndatokanganwa makey ari padoo. Pandakazodzoka ndakati ndichipinda gedhi ndakabva ndaona mamwe makaradhi maviri ari mumba mangu. Pandakadanidzira vakabva vabuda ndokubva vajamba jurawo. Havana kana kuzombobatwa. Inini kuti ndizive zviso zvavo ndakatadza kuzvibata nekuti yaitova first time yangu kugarawo muWesternburg. From there on ndakazonogara kumaplots ekumwe kunonzi kumeropa, but payday yangu yaingoti kana ikasvika either pamba paisvika chivheni chemapurisa ndobva ndasungirwa kushaya mapepa. Mapurisa aya vobva vati vanoda kana 800 rands, apa inini ndinongowana 3000 rands pamwedzi. Kana kuti mapurisa akasasvika pamba kubasa unokwanisa kungoita mistake wobva waputsa chimwe chinhu, sekunge mwedzi waDecember ndaitomowa zvangu loan zvainge zvakatonaka. Saka palunch vana vemurungu vaitamba vari panze palone ndokubva umwe wavo aroverera simbi yemadroppers palone. Havana kuzobvisa simbi iya. Iniwo ndakati ndichibva kulunch ndikabva ndangosvika nekutotanga kudhumisa lawn mower kuda kwe20 minutes ndichicheka lawn, but from nowhere mushini wakabva waita noise yainge isingaiti nekuti ndainge ndarova simbi ndokubva watoputika. Murungu akabuda achipopota akabva aita zvekukava lawn mower iya akaikandira kure akabva atoti pabonus yako I will fix my machine. December ndakabva ndangopiwa 2600 rands ndiyo yandakazoshandisa kuenda nayo kumusha. Ndakazongosvika kumusha negrocery re700 rands. Mangwana acho yainge yava Christmas. Ndakabva ndati kuvazukuru vangu chiendei munotengawo chingwa nefresh milk mukwanise kuenjoyawo Christmas yenyu, but muhomwe ndakabva ndangosarirwa ndiine 40 rands. Mari yekudzokesa ndakazototengesa bhutsu ndikatengesa foni ndikazokwereta amai vangu 10 US, but ndakati ndisati ndasimuka hanzvadzi yangu yakazoti budi ngatimbofambei nekuti naiyewo hana kana chaari kukwanisa kuita muupenyu hwake. Muno muSouth Africa macho anongoita basa rekupa vanhu mapepa pamarobots, asi kana ukatarisa pay yaanowana unotoona kuti munhu asingashandi ari nani. Vamwe vapfana vangu vanongotambura vari kune imwe nzvimbo inonzi Green Side. Vapfana vangu ava kubva zvandakauya navo ndichibva navo kuZimbabwe hakuna kana akazombokwanisa kudzokera kumusha. Vapfana ava vanongoita basa rekuforoma zvitina, asi dzimwe nguva vanokwanisa kutoita mwedzi wose vagere. Saka patakafamba takaudzwa kuti amai venyu vane zvinhu zvavo zvavakasiyirwa nemurume wavo anova baba venyu. Saka zvinhu izvi hanzi zvawandisa zvekuti amai havachazivi kuti voita sei nazvo. Takabva tanzi pakaromba baba venyu divisi racho rairarama nekuyamwa amai vedu, asi nekuzozvarana kwazvo amai vakazoti ngazvichiendawo kuvana ndikwanise kuzorora nekuti ndakura. Saka zvinhu zvacho ndizvo zvinotipa minyama kwose kwatinoenda. Tichibva kuya kwatainge takabatsirwa takaudzwa kuti pamuchasvika pamusha penyu kana mukasvika amai
amai venyu vakusha mvura pamikova yemba mudzoke pano. Patakasvika kumba takabva taona amai vachitokusha mvura vakapfugama pamukova wekicheni. Takabva tadzokera kuna sekuru vaya, asi takawana sekuru vachinzi vatosimuka. Sekuru ava kune kwavainge vadaidzwa, hanzi kune mwana ainge abatwa nezvipusha. Takambozama kugara pamusha ipapo kwe2 days, but murungu wangu wekuno kuSouth Africa akabva atanga kundisendera mamessages paWhatsApp achiti kana ukasadzoka musi wa1 January ndichatsvaka munhu anokuriplesa. Saka ndakazongoona kuti zviri nani, regai ndingodzoka hangu kubasa. Pari zvino ndafunga hangu kuti kutambura kwangu kunzi kwapera, hunge amai vangu vafa havo, nekuti vakadzi ndakaita vakawanda asi hapana kana mwana akabuda. Ndine nguva yekuti kana ndakarara ndinopepuka nengo yangu yakati twasa kumira, kana ndikazoivhenekera inenge yakazara mamwe manhu anenge akaita kunge mate. Saka handizivi kuti mubereki wangu mubereki akaita sei, asingadiwo kubudirira kwevana vake. Iyi ndiyowo nyaya yangu mukomanashi yekuti ndafunga kudzokera kuZimbabwe ndinotema amai vangu nedemo. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please hide me. Inini ndichinyora nyaya yangu ndinonzwa kubayikana zvose nekuremerwa mukati mehana yangu. Nezuro ndakanzwa kubatikana ndichiverenga nyaya yengozi yemunhu akafira kwachiyadzwa. Nyaya iyi yakandifungisa zviri kuitika mumhuri medu, asi hapana kana ari kuda kusimudza musoro kuti nyaya yacho ingagadziriswa sei. Apa vana vemumhuri medu vapera kupenga, vamwe vachitora zvinodhaka. Hakuchina kana mwana watingati uyu ndiye mwana ane pfungwa dzakakwana. Zvinhu izvi zvakatangira pandiri. Ndaingoita vana vachifa kusvikira ndazofamba ndikaudzwa kuti mumusha medu makaparwa mhosva, ende munhu wacho akatiparira mhosva ndakabva ndaudzwa zita rake. Mukufamba umu zita rinotaurwa izita rabangukuru, asi bangukuru ava vanombobvuma mhosva yacho. Dzimwe nguva vanozopedzisira vava kuramba kuti zvamuri kutaura hapana kana chandinoziva. Pari zvino bangukuru ava vari kurarama vari kuNamibia. Kumusha chaiko kana vakauya vanongosvika huri usiku, makuseni vanenge vatobuda kare. Munozongoona mutsara wemotikari yavo vanomukira makuseni. By the time yamunozotomuka vanenge vasisipo. Bangukuru vedu ava vane nguva yavakamboita sekunge vainge vava kurasika pfungwa. Ipapo ndipo pavaitaura zvekuti kwamutoko taifamba tichirova vanhu panguva dzekuvhota. Kuti tichinzwisisa kuti zvakafamba sei, bangukuru vakabva varamba kutaura. Saka mukufamba takapedzisira tatova nowhere, because dzimwe nguva mweya wemunhu uyu unoti ndiri 1 ndinoda kuripwa. Dzimwe nguva unotaura kuti kune umwe munhu wechirudzi akakandwa mudhamu nabangukuru vedu ava, asi ivo bangukuru nyaya iyi vakairamba. Chinonyanya kundishungurudza ndechekuti muvhu ndakafushira vana vatatu, ende kana ndikatarisa nezera rangu hazvikodzeri kuti ndinzi ndiri munhu akatofirwa nevana vanokwana kuita vatatu. Tisati taziva zvengozi iyi takamboti zvimwe kuda midzimu yatifuratira, asi takaita almost 2 times tichibikira ngozi iyi doro, nekuti yainge yakakwanisa kutoronda dzinza nekutaura history yemumhuri medu. Asi pabira rechitatu vamwe tete ndipo pavakazobvunza kuti ko tsvimbo yatateguru iripi. Mweya uya wakabva watadza kutaura kwaiva netsvimbo yacho, zvikabva zvabatwa kuti wainge usiri mudzimu wainge wasvika. Mweya uya wakabva watanga kutoseka uchiti, bvunzai murume uyo ndiye anondiziva. Yainge ichinongedzera painge pagere bangukuru vaya. Ivo bangukuru vakabva vangobuda vakapinda motikari mavo ndokubva vatodzokera kuNamibia. Vakabva vaita makore vasina kana communication nemunhu. Vakazongobudikira paya pavaita sekunge vava kupenga, but pavakaita right vakabva vangoti handina kana chandinoziva. Right now tiri kutsvakawo anokwanisa kutiitira go back to sender. Zvinhu izvi zvinangane nemuridzi wazvo, because pavakaita nyaya dzavo isu tainge tisipo. Ndinotenda kune vose vachakwanisa kutibatsira. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haidi. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.